This is your Madzibaba TV, hakudi masivi SlyMedia Tv, and sport and dream street ndazoona ndapa news ndakawandwa nema views. SlyMedia Tv mandi chinjira ang my dreams. Sly yo ya SlyMedia, Sly yo ya SlyMedia, Sly yo ya SlyMedia, Sly yo ya SlyMedia. Kuchinja vision ya mageto youth, kuchinja life ya mageto youth, kutipa nzira semageto youth, kutipa gwarara mangwana rakanaka. Sly yo ya SlyMedia. Muri Zimbabwe tiri kusangana zvakare pa SlyMedia TV nepamwe pa platforms amuri kutoona muri ndinodaira kuti aiwa muri vatano kwa muri ikoko kupano tine hama munashe vari kuda kuti vataure nyaya yavo uye iri testimony yekuratidza ukuru hwaMwari mukati meupenyu hwavo. Makadii baba namai? Tiri maradio. Atanga ina baba tiri kutaura nani zita renyu rakazara ndinogona kuona paiko keshi. Ndinozwa Tendai Mafunga. Amai? Ndimudzi munako. Amai munongosimudzai iswe kuitira kuti tikone kukunzwa iwa tinofara zvikuru. Tingati mimi mane nguva yakadii muchigara mese sababa naamai? Kubva 2020 January. Handiti. Aiwa tinotenda. Nyaya yatafambira inyaya yekuti mune testimony yekubatsirwa kwamakaitwa nemunhu waMwari naMadzibaba Petros vachishandiswa naMwari. Mukatitondedzera kuti dambudziko racho nderei uye zvakatanga riini tichinzwa kuti zvakafamba sei? Ichokwadi kuti takabatsirwa pamusoro pedambudziko ratainge tinaro. Amai ndo vakanga vachirwara, vakanga vane dambudziko, but kurwara kwavo vakanga vachirwara zvavo vachifamba, sokuti vanhu vavaona vaisaratidza kunge munhu anorwara because vairwara nazvo zvachona zvinhu zvakati vanzike. Saka sezvo varipo vanokwanisa kutsanangura kuti vainge vachinyanyorwara nei. Tinotenda. Amai, chimuti chiri kwamuri? Chokwadi. Tsanangurai zvenyu, makaziva sei kuti riini kuti mune kutambudzika kwamuinako kana kuti urwere hwamuinahwo? Urwere hwakatanga tichangororana nemurume wangu, ndobva ndabata pamuviri. Saka zvikangotangawo pamuviri pachingobata ndaita anonzi mota, Batholin abscess. Saka ndofunga pataiendawo kuchipatara vaingoti mahormones zvichapera kana nhumbu yaita se pasisina. Saka zvaingoti chikangotanga ndoenda kutheatre ndine nhumbu kudaro apo raive dumbu rihombe zvokuti kuti ndikanzi kutheatre ka zvinhu zvaitotyisa because vanokufendesa vaisandiita ndakasvinura. Saka rakandidzokorora kanenge katatu ndichienda kutheatre. Kana muchiti mamota, mamune mamota pai? Ndaita kunenge pasikarudzi. Saka anga risiri mota rekuti notya mota kadiki diki. Ndaikonotadza kanofamba kana kuti ndigara ase muzera rangu nori ndaimbochema zvokuti kana kuti nditi ndigare ndaitadza. Saka pane rimwe zuva ndakamboti ndaenda kuchipatara ranga ranyanyisa zvokuti vakutofunga kuti pamwe munhu amulebho. Ndikati kana handisi mulebha ndikurwadziwa nechimota. Ndokubva ndasvikawo, asi iyo inenge yanga ya third time tichienda. Chiremba ndobva vanguti taumbokudrena urwa kuti ukwanise kufamba. Timbonoona kusikani kuti vana varight here, tozongokuita chisisa. Hatingakuti iwewe takucheka tozokuta futi zvoita zvironda 2 hazviiti. Saka vakandidrena ndofunga vakambodisa 30 mils, but wangosinaopera zvazvizvongoti ndikwanise kusurviva maybe 3-4 days. Ndobva zvaita, ndobva ndazodzoka hangu kutheatre zvokuma next week Tuesday yachona
paTuesday yacho papo pavanoti vakatanga vanditi angusisai vana ndopasopedzisira chironda chocho sekutaura kwavanoita kuti chachine hurwa pa4 days yoyoyo wanga wakawanda pavakangobaya nesyringe hanzi wakaita kuti zvezve kunge amenopa uri kubuda. Saka ndakambofunga kuti pamwe zvapera. After that pakazotanga futi rekuti tata kuti takarara tese manje nemurume wangu ndotanga kushuka kuita maronda futi nhengo yoyo yesikarudzi. Takamboenda mumafamasi pamwe topiwa mushonga unzi muzora pamwe munoisa mukati chichi ndofunga nguva yakawanda pamwe pachina unongonzishandisa 7 days. Saka unoshandisa sezvataurwa nadoctor 7 days dzakakwana usiya handiti patinongona zvadzorora. Saka ndopatikazongonzwawo kuti kuna Madzibaba Petros vari kubatsira vanhu vakauya ndibaba. Pekutanga ndavamborama ndikati ndaimega ndaneta nazvo izvi handi ndokubva poshovho vaenda vega but vakanga vatonditi handei ndobva ndaramba nenyaya yekuti unenge uchingoti ndobva vaenda ndiwo pavakazoya vakauya vari vese manje Madzibaba ndikangoti vangandivinge kwakanaka vanenge vachindivingirei zvakangondishamisa kashoma kuti munhu angafambirwe munhu ane dambudziko ndianofambira kuti abatsirwa ndini. Saka vakauya shuwa vakangondibatsira vakati toda kukubatsira dambudziko rako rite sei ripere for sure vakandibatsira. Hazvina kuzomboita futi. Vakakubatsirai sei? Takapiwa munamato but wangoriwo kuno. Mama kuti munonwa mazuva mangani? Makataurai mashandisirwo amaiti munofanira kuita munonwa sei munoita sei makanzi munoita sei? Kazhinji kachina dai pavanoenda kuchechi paipai ndopavaibika munamato wacho. Saka ndopandaendawo ndichinonwa munamato iwoyo. Pamwe pachina ndaigononzi 3 days ndaifanira kuimwa 3 days. Saka ndaifanira kuti 3 days dzodzo dzakakwana ndichimwa munamato kusvitomumoyo vanozotipota aende munogeza. But kubva ipapo hapana chikumboningirina chikuratidza kuti pane dambudziko zvaro zvatosiyana nezvaitika kare zvautoratidza kuti ndikupora ndinototi ndapora. Tingati kakurwadza kanga kari serious kai kakatora nguva yakadii kubva pamakatanga kunwa miteuro? Compared nepazvakatanga short period yazvangoitika izvi but ndikunzwa kuti ndahila. In fact kubva musi wawakabatsirwa mubatsiro watakaitwa ndokuti Madzibaba ndaita kumasowe vakangondisumudza vachibva vanditsanangura kuti dambudziko dambati dambudziko rako ndiri mudzimai wako. Handichiva ndavaudza ndikati mudzimai wangu chanomuudza but handifunga kuti asi anobvuma vachibva vangotongonditsanangura kuti tichaenda tese chikumba kwako. Saka kuuya kwavakaita kumba vakangosvika vachibva vangoimba hozana. Saka vaimba hozana vakabva vatongoti dambudziko renyu raita se rapera pasati pasvika zvese zvokuti pane munamato wavakazovapa kuti vamwe vakatoti kwangoimbwa hozana kumba vachibva vatoti dambudziko renyu raita se ratogadzirika. Saka kubva musiwo wakabva manheru achona takabva tato nenguva yakareba tisingasangani muimba yemukati tisingarare tese nekumwe kutsanangura. Zuva ravakabva kumba takabva tatotanga kusangana takupota tichiita setitorara tese. Saka kubva musiwo hatina kubvira taona dambudziko zvokuti svondo rese rakapera taitosangana mazuva ese pasina dambudziko. Kuzoenda kwatakazoenda eduwo kumasowe takunomwa munamato kwanga kwakungosimbisa zvavo but isu dambudziko tandatozoona pasvondo iroro ravakabva kumba kuti dambudziko redu raita se ratopera. Saka kusvika nanhasi ndo mamiriro azvakaita kuti hatina kuzombira taita dambudziko iri tandasangana naro kubva muna 2020 mombozi takaroorana muri 2020 muna musi wa 4 January tatasitanga kugara tese musi wa 11.
saka svondo rakauya kumba ndopa vakabva vangobata pamuviri. Tichitoenda kundotesta kuchipatara because ndosenza hangu kuchipatara, saka ndine hamawo neshamwari dzekuchipatara. Ndakangoti mudzimai wangu asinga zvakanaka, zvikanzi ngauye timutesta tongotiswa paonekwa ane pamuviri. Saka kubva papo wakabata pamuviri ndopa wakatangoita problem. Saka problem iyoyo yakabva yatotanga ipapo because ndopakatangira kuita chimamota yayo. Tandisingasangani, taingoti hapana pataizombosangana because vanenge vane mamota akapanhengo yachona, saka hapana muitiro wataiita zvinhu zvacho. Saka gore iroro rakapfuura kusvikira vana vabarwa. Then vana vachizinga vabarwa, takatanga futi kusangana nedambudziko iroro. After 6 weeks dzakwana takutoti izvinozvi vanofanira vaita sei vapora. Patakatanga kuda tichisangana ndopakanga vakuita problem manje yekuti vakanga vakusvuka voita maronda manje zvokuti saka dambudziko rakaramba riripo. Despite kuti vakanga vaita sei, vakanga vadeliver vabatsirwa vana, saka dambudziko rakazoramba riripo. Saka kuzosangana kwatakaito, ndakazosangana nabamnini wangu ndovakazondizivisa nezva Madzibaba Petros. Vakati kune vanonzi Madzibaba Petros vanomatira patrojan pasangano repakenani, kuri vari kubatsirwa. Ndokuzosvika kwandakapaita inini ndichibva ndazotsanangura wadzimai wangu kuti ndo kwatokwanisa kuti tinobatsirwa. Saka muri ipapo imimi bamene vachikutaurira nezvaMadzibaba Petros, pane dzimwe nhoroondo dzavakataura here dzemamwe mabasa oro dzevamwe vanhu vakanga vabatsirwa kumashure kuti vazouya kwamuri nereferensi yekuti ndinofungidzira vanosvikwanisa? Vakanga vatsanangura zvakati wandei, vaitiwo vanga vaona vamwe vanhu vanga vabatsirika. Pane vaitsanangura vachiti pane mukadzi akabva kuMaundareni achinzi akanga adanana nemurume womuridzi. Saka adanana nemurume womuridzi wewe akabva agadzirwa nemukadzi wacho achibva aita pamuviri. Saka pamuviri paipa vachitsanangura vaita iye aifunga kuti pamuviri, but pamuviri paipa vanga pasisiri pamuviri. Akanga atobviswa pamuviri paipa nekuda kwekubata-bata. Saka paakazovewo pamasowe ipapo achizotsanangura kunze pasisiri pamuviri pawakatakura wakatoshinirira, ndopaakabva azonzi atsanangura kuti hauna pamuviri, akabva azvara zai. Ndo imwe nyaya yavakaita sei yakanga vambonditsanangurirawo vachitiwo kune vamwe vakauyawo vachinzi munobata-bata, vachibva vaita nharo, vakazenge vakuita sei vakupfekenura ipapo. Saka izvo vakazongondipa simba kuti nemumakore anaya atiri kurarama, mamiracles anotinetsei kuti aitike, plus nemakuru atine takaitawo tiri vanhu vekutiwo takakurawo tisingazvitendewo zvechipostori. Saka paunoudzwa zvinhu kunzi unokwanisa kubatsirika, especially kuchipostori, tainga tone resistance yakati nyanyei. Saka tichizosvikawo ipapo tichizobatsirikawo takabva tava nekutenda kuti zveshuwa matambudziko anokwanisa kupera. Dambudziko reduwo pari zvinozvi dambudziko redu rakatopera. Ngatimbodzokera kuna amai tichadzoka kwamuri futi tichipedzisa chirongwa. Amai, imimi mashoko enyu emufaro wamuinawo ndimainzwa pei? Baba vaikusapotai? Titsanangurirei pamuri chaizvo nemwoyo wenyu zvinezvi nechechi yachipostori yakashoreka iyi. Ndinoda kutenda Mwari nokuti hazvisi nyore kusangana nedambudziko rakadaro, zvokuti pamwe tingadai tikatosiyana. Handiti pamwe ndaigonawo kutoti inini bheta ndibve, kana kuti byangu ndingoti bheta ndisiyane naye. Zvinhu pamwe tingadai tikatosiyana, handiti. Asi ndoda kutenda Mwari vachishandisa Madzibaba Petros. Ndava right, ndapora ndonzofara. Saka ndongoti dai vamwewo vanenge vaine matambudziko avo vauyewo vabatsirwewo.
notenda kuti zvinoita. Handiti. Baba, mudzimai wenyu akabatsirwa. Iye zvinezvi maakunamatera. Nekubatsirwa kwakaitwa mudzimai wangu ini ndakabva ndangosarudzawo nzira yekuti rega ndingonamata kupostori ikoko. Level yenyu yapapi nenyaya yekutenda chipostori chakashoreka ichi? Chipostori inini hangu pekutanga hangu ndandiri munhu asingatendi mazviri. Ndandino hangu chechi kwandaita sei kwandaenda, but handishore kuti ikoko chechi yakaipa kana kuti ndotuka mamasangano. Tiri kutenda kuti izvozvo inyaya yekuti ndakaona kubatsirwa kwaita mudzimai wangu ndo zvakazondisimbisa kuti rega ndingonamata ndiri padhuze ipapo. Saka ndakazosarudza kuti rega ndinamatewo chechi iyo yepostori. Kune munhu achinika pfungwa kekushora, mungamupewo chenjedzo yekuti kudii yatingati words of wisdom kune munhu anenge achiri kushora mashandiro kana mabatirwo anoitwawo mabasa muchipostori? Taurai. Ipapo ndinoda kuti ndikurudzire kungoti panoitika chinhu chese, even pakanga pachifamba mwanakomana Jesu, kune vamwe vanhu vakaporeswa, kune vamwe vakatadza kuporeswa pamusana pekuti vamwe vanonga vachizvitenda, vamwe vanonga vasingazvitendi. Vamwe vanokwanisa kufunga kuti pamwe isusu tinokwanisa kunge tiri hama dzaMadzibaba Petros kana kuti isu hatina kana ukama navo, ende kusangana navo takangosangana ipapo tisingatombozivana handiti, but takaita sei takabatsirika. Saka vanhu ndatingove nepfungwa dzekutenda kuti Mwari akauya kuzoti kubatsira kunyange kubudikidza nemutumwa wavo Madzibaba Petros. Saka vanhu vamwe tokurumidza kushora tisatawana zambuko, vamwe vanhu vanofuririka, but chandinoda kungokurudzira vanhu ndechekuti ndatisakurumidzei kutaura, ndatisakurumidzei kutuka, nekuti zvichida pamwe usati wane dambudziko rinoita kuti unzwisise kuti situation inenge yakamira sei. Ndosaka muchinzwa vamwe vanotaura chishona vanoti afirwa atariswe kumeso, because mumwe anenge achichema achifinyamisa, mumwe anosema achizvipomorera pasi. Saka zvinoenderana nesituation inoita kuti unzwisise kuti mubatsiro andaitwa ari kuda chii. Saka munhu akagara pane mvura ndiye anoziva kuti pandakagara pakaita sei pakatota. Saka ndirongoda kungokurudzira kuti vanhu ndatisamhanyei kutuka kana kushora tisati taane masituations, because zvinhu zvichida pamwe uchatuka mangwana tichazokuona ndiwo wauya futi wakutsvaga rubatsiro. Saka ndo advice yandingangoda kungopawo kuruzhinji rweZimbabwe kuti zvichida pamwe mwana wako ndiye acharwara kana amai ndiye acharwara uchazongotsvaga rubatsiro. Saka kana mambotuka pamwe zvinokwanisa kuzokuomera kuti uzobatsirika. Saka ndatitendei mune vakatumwa, tisatuke kuti pamwe zvichida vane zvimwe zvinhu zvavanonga vachiita. Amai, mashoko enyu ekupedzisira kune mamwe madzimai akateerera anogona kunge arikusangana nemamwe matambudziko akasiyana neramakasangana naro kana kuti akafanana, kurudziro yamungavapa ndeyekuti chii nechipostori chakashoreka chatiri kuona vamwe vachitokomenta zvakashata paFacebook vachiti ndezvemari? Kutaura chokwadi, ini handina mari yandakabvisa. Kana uri kunzi ndezvemari, handina kana mari ende handitori nayo ukwandoiwana, asi ndakabatsirwa. Noti dai vanga vari kuti vanenge vachiti ndezvemari, pamwe dai sinobatsirwa, asi semunhu waMwari vanenge vachinzwisisa kuti munhu anoda kubatsirwa, handiti. Saka munhu akatumwa naMwari vangoteedzera zvinotaura vanhu, vanoshandisawo zvinobva kuna Mwari. Saka ndinongovapa kurudziro yokuti ngavarege kuhesiteta kana kuteerera zvinotaura vanhu, nokuti munhu anoziva dambudziko rake ndiye, ende unoriwana uri wega. Paunochema unenge uri wani, handiti. Kana ukabatsirwa vanozotenda kana uchinge wabatsirwa, nokuti pana vamwe vanonzi ana Doubting Thomas
vanotenda nemavanga. Saka ndo problem inoitika kakawanda. Saka munhu ngaangozvizira ungarege kuteerera mashoko anotaurwa nevanhu. Iwo vanone dambudziko rako zviziro kuti ndini ndoda kubatsirwa. Then after that unozonoti chokwadi here kana kuti kwete. Saka zvimwe unombotanga wambonozvionera wega kwetotanga waramba. Tinotendawo nenguva yamatipa kuti taure nemi pano paSlyMedia muchitaurira testimony yenyu yeukuru hwaMwari. Tinotenda. Maita basa. Tinemi Madzibaba Petros tanga tiri kunzwa urukuro uye netestimony kubva kuna baba naamai Mafunga vachitenda kuti Mwari wakavabatsira. Tichidzokerawo kwamuri imimi semi ndimi mubatsiri, tingatanga nokukuchingamidzai mukwazisai zvenyu vateereri vari kumativi mana enyika. Aiwa, tinotenda munhu waMwari. Makadi mhuri yeZimbabwe, makadi hama dzangu vari kumativi mana, vaprofiti, vapostori, varwere vedu, vashandi vari mumabasa mose munyika dzamuri, makadi zvenyu. Ini ndini Madzibaba Petros, ndinowanikwa paTrojan mine, ndopandinowanikwa paNew Canaan, ndopedu patiri ipapo. Tinotenda vanhu vaMwari munzvimbo dzamuri. Ndati nditange nekukwazisai tozopinda munyaya yedu yatinayo. Ndinotenda. Tingabva tapinda munyaya iyoyo tichida kunzwa kuti muzokwanisa kuziva ava vana baba namai Mafunga vakasvika sei pasowe renyu. Ndinoda kuti nditende Mwari nemubvunzo wenyu. Baba naamai Mafunga vakauya kuMasowe. Tofunga pavakasvika paMasowe panga pakazara vanhu vakawanda chaizvo. Inini handina kutozivawo kuti vaunzwa nani kuuya kwavaita paMasowe. Ndatozozvizivawo zvimwe zvacho, ndatozozvinzwawo kuti vakatoudzwawo nehama yavo nababa mudiki vavo. Munhu wandakaonawo ari mukati mevamwe, akanyururwa nemweya, akataurirwa nyaya dzake dzakanga afambira. Sekuziva kwangu inini, nguva yataurwa nyaya yemudzimai kuti baba une dambudziko riri kumba kwako iwewe nemudzimai wako, mudzimai ndiye ari kurwara kwete iwewe, wakuda kutoramba mudzimai nechikonzero chedambudziko raainaro. Akanditi mudzimai wangu haabvume musavadha, haabvume zvechipostori ende zvemweya mutsvene ndiye munhu asingabvume. Inini ndaziva kuti no, munhu uyu haana kuziva kuti ndatumwa naMwari kunomudzikinura dambudziko raainaro, because azama kwese kunzvimbo dzakasiyana siyana achida kubatsirika zviri kuramba. Ndakati regedzai ndidhiraivhe ndiende kumba kwavo. Mwari kana mandituma munhu uyu ngaapore nhasi ndasvika, because challenge yakanga iripo ndeyekuti vanhu ava vakanga vasachaite bonde vese mumba mavo. Ndasvika kumba kwavo ndichibva ndaudza Mwari ndakati, kana imimi Mwari mandituma kuuya panapa, chokwadi chenyu ngachizviratidze, zveshuwa handidi kunyepa baba. Mangwana acho kuseni murume wacho akadzoka akanditi, ndinokukumbirai baba kuti ndikutengere dringi. Ndikati imbomira zvauri kuda kuita. Mudzimai ari sei kumba? Zvakanza mudzimai baba kumba uku nhasi hatina kurara. Ndakafunga kuti pamwe kusarara kwavari kutaura uku baba urwere huye hwatanga ende zvawese. Ndakati naye Mwari, zvakanzi aiwa nyaya ndira kutaura baba ndine mufaro wakanyanya, mudzimai wangu apora ende kumba uku kuti kufara zvisingaiti. Ndakati pada uri kunyepa, enda unotora mudzimai uye nemudzimai kuno, zveshuwa mudzimai wacho haana kuramba. Zvamazonzwa achitaura nyaya yekuti ndakapiwa muteuro wokunwa, takatozomupa muteuro uyu patova ne1 week, patova newiki rese ndopatakamuti chirigedzai timupe munamato wokunwa kuti chirwere ichi chiregedze kudzoka zvakare. Ndo manzwisisiro andiri kuita nyaya yevana ava. Asi zveshuwa ndakavabatsira. Kana ndisingakanganise vakazondiudza kuti takaita mazuva akanyanya tichioparetwa, asi dambudziko ringori iroro, mota richibuda panzvimbo imwe chete neimwe chete sekutaura kwavo.
Saka ndinoda kuti nditende Mwari zvakanyanya, munhu waMwari. Ndinoda kuti nditende Mwari Baba nemubvunzo yamuri kubvunza sekuziva kwangu inini kubvira kare nakare, kwete zvanhasi, kwete izvi. Ndine zvakawanda zvakaitwa nemweya zvatisina kunge tataura, zvisina kuonekwa zvizhinji. Saka ndinoda kuti ndizivise mhuri yeZimbabwe kuti mweya mutsvene waMwari uriko pakushandisa vanhu vaMwari kune vanotenda zvavo. Ini basa raMwari tiri kuita sekuti umwe kwatinenge taitwa, sezvatinenge tatumwa ndozvatinoita. Chandisingakwanisi chete kuita kufurirwa nemunhu kuti ita izvi, izvo zvandibvume nokuti asiri yeMwari. Asi Mwari akanditendera akandiudza kuti Baba Petros endai muite zvakati pakati. Izvo ndinotoita ndakasununguka nokuti ndatumwa. Zvimwe zvamakatumwa baba mazuva mashoma apfuura nokuti zvakawanda zvatingataura nezvazvo. Ndezvipi mabasa akabatwa naMwari munomubhindura paNew Canaan patrojan? Munomubhindura ndine vanhu vomuzvipadze, ndine vanhu venzvimbo dzakasiyana siyana, kwete mubhindura chete. Maundari weni kupi kwaive nematambudziko akaita sei? Vamwe vaiuya vachirwara urwere hwekuti unofungidza kuti munhu haachapona, anofa. Asi ndaizongotaura chete ndoti Baba imi mune simba, sezvamakaita kune pakutanga, uyu munhu ngaasimuke afambe adzokere kumba, nokuti ndakanga ndakawandirwa. Saka ndaikumbira simba rinoita kuti munhu apone ipapo ipapo, ubva apora odzokera kumba kwake. Vamwe vacho tinavo munomubhindura. Zvingabatsira kuitira kuti anenge achinzwawo azive kuti munhu akauya aive nedambudziko ripi racho raakabatsirwawo. Kuitira kuti taiva nevanhu pari zvine zvandigone kutaura mazita evanhu, pada vamwe vanhu vanenge vasingadi kuti vazikanwe mazita avo. Ndine vanhu vairwara neshuga, vamwe vaifanira kudemburwa makumbo. Ndine vanhu vairwara nekensa. Ndine vanhu vainzi vane nhumbu dzakaita mabhiriji. Ndine vanhu vaiva nezvirwere zvekuzarirwa. Ndine vanhu vaiva nemabp chaiyo, zvirwere zveBP. Inini kwedu kuMasowe muna mato ndinawo wokutoti munhu akatosvika nyangwe izvezvi neBP achitaura kuti baba ndanetseka neBP, ndinoidzikisa, ndozomuti chienda kuhospital unochekwa BP. Saka ndine zvirwere zvakawanda zvakasiyana siyana zvekutoti zvimwe zvacho kuzvitsanangura panapa. Zvimwe zvacho zvinoda kuti iwewe munhu wasvika panzvimbo yedu paMasowe, wauya paMasowe pedu tokubatsira. Takubatsira isusu, iwewe ndiwakuchizvienda uchinotaura wega kuti zvaitaurwa zvezvaisi nyaya yekutambana yenyaya yechokwadi. Ndine vanhu vaifanira kubva pamuviri, vamwe vaifanira kunooparetwa. Vanhu ivo vakapora vari muno mubhindura. Dambudziko nderekuti vamwe handivazive pavanogara. Vamwe vacha semunhu anenge achiwandirwa nevanhu, hauzoti munhu wese ndipe phone number, ndipe address, unogara kupi zvakadai, time yacho haiwanikwi. Asi vanhu vakadaro muno mubhindura, vamwe vacho kana vakateerera vanhu vari kutozviziva kuti nyaya iri kutaurwa iyi ndeyedu, haisi yavo yekuti vafoma, ndeyedu, iri kubata patiri. Ngatiti ava vari kubatsirwa vari muno mubhindura, ko kana vamwe vari kunze kwebhindura uye nekunze kwenyika vanobatsirikawo here? Vanhu vari kunze kwenyika hongu vanobatsirika, nevari kunze kwebhindura vanhu ava vanokwanisa kubatsirika. Isusu kuti munhu ari kunze kwenyika timubatsire, tine zvimwe zvinhu zvatinoda. Kune vamwe vanhu vari muno vasingakwanise kuuya kwatiri, tine zvimwe zvinhu zvatinoda zvakafanana nekuti munhu akwanise kusvika patiri. Tinenge tichida picture yake, foto rake rakazara ne ndinorida inini. Mumwe munhu ukamutaurira baba kuti ndiri kuda foto rako anofunga kuti pamwe yasatanism. Haisi nyaya yesatanism, ndiri kuda picture nechikonzero chokuti munhu haasi pedyo nesu, ari parefu. Saka takakwanisa kuwana picture isusu, tane advantage paminamato yedu yatiri kukwanisa kuti tiitire murwere wedu. Saka ndinenge ndichida zita remunhu rakakwana, nepicture yake yakakwana, nekumusha kwaanobva zvakakwana, ndomuitira munamato. Ndozomuudza inini kuti zvinofamba sei kuti ndikubatsire. Tinotenda. Tingati basa raMwari riri kuenda kupi tichibva paNew Canaan apa? Pari zvino baba ndichafamba nyika ino yeZimbabwe muno munyika. Ndisati ndataura zvekunze kwenyika, ndisati ndataura dzimwe nzvimbo. Muno munyika yeZimbabwe ndichafamba. Kufamba kwatichaita isusu tichafamba tichivhura masangano munzvimbo dzakasiyana siyana, tichitendeutsa vapostori kuti vanhu vanamati.
donzvo redu nderekuti vanhu vapone varwere vedu vari munzvimbo dzakasiyana siyana. Handizivi kune vakateerera vese pane zvimwe here zvamungade kuzivisa vasati vaziva kuti kuna Mwari anoporesa vari kunze kana nemunobhindura uye nevari kunze kwenyika nevari kunze kwebhindura? Chikuru chandinoda kukurudzira vatendi, vakuru vakataura kuti usatuke mvuu usati wabira rwizi, kana kutuka garwe riri mumvura usati wayambuka. Chakakosha ndechekuti iwewe semutendi, zvisinei kuti unonamata chechipi, wakasvika panzvimbo Mwari anokuitira zvakanaka. Wakauya paground usina kunzwa zvataurwa nemunhu, nokuti munhu wese panguva yekuti wapachena saizvozvizvi tine vamwe vanhu vakawanda vanotiziva, vamwe havatizive. Saka kune vanotiziva vaive, vamwe vari after kutuka vamwe vanogona kutaura mashoko akaipa ekutuka Mwari, kuti panguva yaitwa chakanaka mumwe anotuka, panguva yaitwa chakanaka kunowanikwa vamwe vanokurudzira. Izvi hatizvo zvitarise zvedu, tiripo pakukurudzirana kuti munhu waMwari kana uine dambudziko, wakauya paKenani uine dambudziko rako, zveshuwa tinokubatsira. Wakauya panzvimbo yedu uri kurwarirwa, isu tinogona kukubatsira. Wakauya panzvimbo yedu wakaomerwa, isu tinogona kukubatsira. Saka izvo zviri ndo zvinhu zvandikakurudzire vatendi vedu, tisingadyire vanhu nguva yakakura, nokuti vanhu vane matambudziko akasiyana siyana, vanhu vari munzvimbo dzakasiyana siyana vane nhamo. Mashoko edu ekupedzisira ndekuti munhu kana achinge auya kuno kubhindura patrojan ipapo angazive sei kuti asvika paNew Canaan pamunobata muri? Mubvunzo wenyu wakanaka munhu waMwari. Ndakaona kuti zvakanaka chaizvo. Kumashure tine vanhu vataipa mafoni number, tichiti munofonera nhingi wedu, munotaura nanhingi wedu, ndiye wamunofonera. Pari zvinezvi ndiri kukumbirisa kuti phone number ishande imwe chete. Chechipiri ndiri kukumbira vatendi vedu vari munzvimbo dzakasiyana siyana kuti vange vaine ruzivo. Kunoku ukasvika uchiuya kutrojan, ndizvo wapinda mubhindura, wabva muHarare, wabva kuMaundarweni, wabva kupi, wabva nzvimbo dzakasiyana siyana. Ino handizozive kuti vanhu vari kuuya vari kubva kupi, nekuti handisi kusarudza vanhu. Kunogona kuuya munhu abva kuBeit Bridge, kunogona kuuya munhu abva kwaMutare, kunogona kuuya munhu abva kuMozambique kana kuNamibia, kunogona kutouya munhu. Saka ndiri kuti kana wapinda mubhindura unobvunza kuti pagain ndepapi. Wasvika pagain unotaurira vanhu vemataxi, hakuna munhu asingandizive ipapo, vanoita zvemushikashika. Unotaura kuti ndinoda kuenda paSava, pasangano raBaba Petros, paSava, patrojan mine paSava. Kana wasvika paSava usabvunze mupostori kana munhu akapfeka gemenzi, bvunza zvidhakwa zvine mubhawa repaSava. Zvidhakwa izvi ndakatoona kunge zviri kutonamatawo zvidhakwa zvepaSava, nokuti zvidhakwa zviri kutokwanisa kudirecta vanhu kuti endai paMasowe apo, zvidhakwa zvepaSava. Saka ndiri kutovaona sevapostori vari kushanda basa raMwari vari paSava ivavo. Ininiwo pacho zvangu ndinovatenda. Saka ndiri kuti kana wasvika paSava pane road iripo ukapiwa madirections ekuenda pagomo patinenge tiri, teedzera madirections iwayo. Kana uchinge wazoti warasika uri paSava ipapo, ndipo unozofona nhamba dzandakukupai mese vapostori vari kuuya. Nhamba dziri kushanda panapa pari zvinezvi hakuna nhamba yeumwe, kune nhamba yangu chete imwe chete, ndiyandira ndikuzivisei mese kuti munge muchifona ipapo. Ndinotenda. Saka phone number dzangu dzinoti 0774 75 53 71, 0774 75 53 71. Ndo nhamba dzangu ini Baba Petros. Ndinowanikwa patrojan mine paNew Canaan. Patainamatira kare pekutanga tine vamwe vanhu hama dzedu vaiziva kuti ndepapa pagomo patainamatira. Takamuvha ipapo pekuti kana tichibva paSava takwidza nechimunda chepaChihuri, iye zvine zvimunda yakarimwa, takwidza nechimunda chepaChihuri tatikwidzei tasvika nechepamusoro apo pane patinozotena right, hatizosvike pataiva kudhara. Pane chirodhi chinotoratidza kuti apa ndo pasangano patiri kunamatira. Tine zvikonzero zvakaita kuti tipiwe nzvimbo dziri mbiri dzakasiyana nevaridzi venzvimbo. Ndinotenda vanhu vaMwari
dai Mwari vakunzwirai tsitsi mava neruzivo, dai manzwira vamwe venyu tsitsi vanokubatsirai nevapostori nevaprofiti munzvimbo mumutunhu mamunorarama muri. Inini shoko randinoda kutaura, phone number baba ndataura zvangu, ndine shoko rimwe chete randinoda kuti tisimbise vatendi vedu rimwe chete. Shoko rangu riri kuti vanhu vari mumutunhu vamwe vacho havazvizive kuti vaprofiti vanhu vanotoda kudya, vanoda kupfeka hembe dzakanaka, vanotodawo kugara pakanaka. Inini ndine shungu dzekuti dai vaprofiti vanzwirana mweya mumwe chete, dai vaprofiti tava nemuono mumwe chete kufanana neni. Vamwe vanotaura kuti titenderwe madzibaba, mari haidiwe kwa baba Johani, mari haidiwe Masowe. Pamwe pacho tinozonamata taakutanda botso. Kumba uku wabva kuMasowe waakutamba zvibhakera nemudzimai, muri kurwira nyama ye$2 isingakwane kana $3 yauri kunzi nemudzimai nditengerewo nyama, uri kuti nyama ibvumirwe nengirosi, wakurovera mukadzi nyama. Ko adii kutaurira vatendi vako kuti vanhu vaMwari ndipei mari nditenge nyama, kumba kwangu ndine nzara ndione kukubatsirai ndakasimba. Saka inini ndinokurudzira kuti vatendi vedu vave neruzivo rwokuti isusu patinobatsira vanhu tiri vanhu vanenge vachida rubatsiro nemari. Mari ndino inini zvangu handidi kunyepa kuti mari handidi, ndiri mupostori anoda mari. Saka ndakataurira vamwe kuti aiwa mari chinhu chakanaka nokuti ndinoziva kuti mari inoshandei, inoshanda chii nechii. Ndinoda kutenda muromo iwo ndicharamba ndichiudzokorora kana vanhu vakatosvika paMasowe pedu ndinototaura kuti mari ndinoida, inoita kuti ndidye, inoita kuti ndipfeke hembe dzakanaka, inoita kuti nerimwewo gore ndifambewo nemota dzakanaka, ndiwane nguva yekufamba mutunhu yakasiyana siyana ndichibatsira vatendi. Ndinotofamba nemotikari kuti ndiende paservice station kunodira petrol panotodiwa mari, hapadiwe kuti ndiise muchinjiko mutatu paservice station paglow up. Ndakasvika paglow ndoisa muchinjiko mutatu, ndakaba petrol paglow up ndinorohwa kuti zvakaipa nemaburisai munomubhindura kunzi baba vakaba petrol. Munotondiona makutondiverenga mafacebook nemupi mese. Saka ndiri kukurudzira vatendi kuti vanhu vese vakawanda huyai paKenani ndikubatsirei. Wabatsirika woenda kumba kwenyu kwaunogara, wabatsirika woenda kwaunotsvaga mari. Ndinoda kutenda vanhu vaMwari, nguva yandinayo nemi ingakurise nokuti zvakawanda zvandinazvo zvekutaura zvakawandisa. Ndinotenda.